mashofe ndinawo here, ndinawo vazukuru vangu here, mashofe matruck driver, muripo here ndoda kuti mumbondiudzawo kuti agosira muchaona apa rinotevera munoroona sei handiti. So before I show you this video which I want you to see, if you are new to this channel, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that whenever we upload a video you will be notified. Ndichitoti maswera sei kwese kwamuri vazukuru vasekuru vasei ndisekuru sei ndi so ndichida kungoti a big shout out kune mashofe madriver ese vanodriva mabhazi, vanodriva matraki, transporter, every transporter. A big shout out to you. Neka video kanotevera ngataro noma comments chitichi much love. Para traffic road.